Kazwai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi uno tiri mumusha weNorton, hanzi kunonzi kuNortown. Inyaya yekuti musha wacho hausati wakura, asi nechiitiko chiri kuitika zuva ranhasi zvinoratidza kuti musha uyu uchakura, musha uyu uchayevedza. Sezvamunoziva, musha uno ndo wanga uchigara mushakabvu superstar Oliver Mutukudzi. Ndo musha watiri nhasi uno muri yeZimbabwe. Chitiko chiri kuitika nhasi ndechekuti tina businessman, also a politician, anonzi Jimai Muduuri, anogara nzvimbo yeKadoma. Ndiyeka aona zvakakodzera ndokupa vaimbi vemuno muZimbabwe pekugara. Hongu havana kukwanisa kuwana vese, asi tine vakati one day vambowana. Hanzi ndo first phase, vamwe vachawana zvakare muzvikamu zvinotevera. Regai titange kutaura hedu nevaimbi vakwanisa kunge vachibenefita pachirongwa chanhasi chataunzirwa navaMuduuri. Titange kumbonzwa kuti vanofunge chii nechiitiko ichi. Tiri kutaura nevamwe vacho mabeneficiaries. Tine vakawanda, vamwe vanokwanisa kusvika pachiitiko chino vakaita sakapfupi kapfupi landlord ishumba iyoyo. Kapfupi ava landlord ndiye mumwe wevanhu vakwanisa kunge vachibenefita muchirongwa chataunzirwa navaMuduuri. Ndisingakanganise, ndisingakuwestire nguva yenyu, regai tipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Nhasi opa hapo, tinozviziva kakufamba nevanhukadzi nguva dzese vanopedzesera vakukanganisa mabasa. Saka nhasi uno ndiri by Ian, by Ndega. Regai tipinde muchirongwa chanhasi. Avo mamusicians aya kunyanyisa muridzi wavo ndibaba Machakairi. Mamusicians, ndakashanda namamusicians kakawanda vaMachakairi. Mubusiness ine businessman, ndotengesa doro, ndotengesa zvese zvinofanira kutengeswa, ndotry zvese. I chero Machakairi akasachwaira ndokutengesa. As long akatengeseka chakaipa ndokutengesa dhora, unofanira kuita mari kwayo Machakairi. Saka ndiri kutini mamusicians aya minister, sei ndakafunga yekuti tivape pekugara. It was a long process. Ndofunga kuti ndataura na-disabled person. Ndakupa ndichiti it was a 2018 minister. Tandiri muchipatara. Umwe mufana ndobva andiona. Kwai neMuduuri madi, ndikati ndabva zvako zvose ndaita problem, it's okay. Kwai saka chii? Kwai nyaya iri panapa ndiri kuti ndindodero manje. Ndikati tokutoramba ndirapa. Wati no mari yapera. But waenda hake tokuti wachuna kwai but mozva chasara chii vaMuduuri. Ngatichina matai. Musician mufana muSouth Africa no tiri muhospital. Ndobatana mata vaMachakairi. Mfana ndanamata naye, it was on Friday. Saturday ndobva ndifonera kumakuseni ma9 kamvara kamusician ndikati vaMuduuri ndagadzira nziyo. Ndikati wagadzira chii? Ndagadzira nziyo. Kwaenda kutumira paWhatsApp iri dzimwe zvainotaura. Ndiri muchipatara ndakateera nziyo yamanje zvainotaura Machakairi. Nziyo ndakaiteerera ndinaye ndoiridza. MaMuduuri vanogona kuti kana game repolitics rabhenda politics dzakubhoira, MaMuduuri anoti nhaye baba imwe chiridzai nziyo yedenga. Ndoti mati MaMuduuri kweridzai nziyo yenyiya, ndoridza nziyo yangu yaMachakairi. Nziyo inotaura maimuliswa kuti kana zvaoma maprofita ngaachipindira. Ndozvanofamba nemaprofita angu atavapaya. Ndopai ngaapindire maprofita because choga chinoitika baba vanochiziva. Saka mfana akaimba nziyo ndakaiteerera Machakairi. Ndaiteerera mfana yandiimbira ndokubva ndatora foni.
ndikandadorarama kaya madii maiwerenze ndikandiwana ndiporesa mpanaka ndobanatsvanzi foni ndobva ndafona zvandaida kuchema matsvakare basa rasolva ipapo nenziyo yandakandirwa paya. Saka ndiri kuti vamatsvakaeri ava vanhu vanoimba vana Sulumani vana baba Manyeruke chero dai mukava muri imwe minista wavo mukaedza mota menyiso kana nhamo yaipa kana ivhini kana kumba chaiko kamana matukana namai ino pane nziyo inodzora muyairi. Saka mamusicians havangoimbi chete varume ava vane meseji yavanotaura padziro dzavanotaura dzavanoimba. Saka ini nchitini mamusicians zvakandipa mubva musi iwoyo kuti vanhu ava vanofanira kuitika zvimwe zvinhu. Ndabva muchipatara ndokuuya ndogosangana naManyeruke vana madzibaba vana Josphat vana Sulumani. Mhuri yeZimbabwe semanzwiro amaita sematauriro ataita nhasi chirongwa chiripo ndechekupa vaimbi vari kupiwa pekugara. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tine muimbi ari pano ndofunga zvakanaka kuti ange achizvizisa asi asati atanga kutaura zita rake tingangoda ambotiimbira kambo 1 kanonyanya kuzivikanwa neruzhinji. Nzira yamatora mukoma haifambike ine matsotsi iyoyi ine minzwa. Inonzi Roda Mutsvuku iyoyo. Zita rangu ini ndonzi Simon Pesen ari mutambi. Zita rangu ndotungamirira chikwata cheCobra Kings. Wegitare rinotaura. Wegitare gitare rinorira. Maybe muchidimu mungangoda kutaurawo pamusoro pezvamaitirwa zuva ranhasi. Kuda kuti zvadaitirwa nhasi zvakanaka. Muitiro watakaita kuti tizochuzwa hatina kuchuzwa nekuda kwekuti mazita edu ndo akanaka kutaura kana ndo akaonekwa kwakaonekwa no. Tine song yatakaita pakatanga COVID pepe tiri 11 taita song yayo takazoiendesa kuna Vamuduri kuti tokumbira kuti song yedu ikani yakuridzwawo kuchiwanawo playtime yakawanda ichirirawo because yaine zvaitaura takaita tesina nababa Manyeruke kusvika pandinini mudikwana tabva tairidza ndo pakazonzi naMai Muchinguri vaimbi vanoda kubatsirwa neyamaita zvinhu chakanaka munoda kubatsirwawo chamungada kubatsirwa nacho pakuimba manze yenyu yamaita ichi tati tichidawo pekugara patazonzi tipiwo Vamuduri vatibatsire vakati ndinozvigona mhai tokubatsirai vatipawo mastendi. Ndosaka maona kune vamwe vaimbi vanotodawo kana vatinoshuvira kuti vaitewo. Inini mashoko angu kune vamwe vaimbi ndeyekuti usaite chinhu uchingoda mari musi iwoyo. Unoona kuti uchifamba murodhi uchienda zvako kucheka kuti kaona munhu ane mota yake yakafa ukamubatsira kupusha pamberi pacho anozowanawo yako yaponja anokubatsira. Ndo zvinonzi muchivanhu ubuntu. Mavanzwa mukoma mashoko avo. Chandingade kukuzivisai zvakare mhuri yeZimbabwe ndechekuti mukoma ivava tichange tiinawo muchirongwa Another Level timbokurukura tichiongorora basa ravanobata. Pari zvino regai tikupei zvakare mumwe muimbi. Sekutaura kwandaita mhuri yeZimbabwe kuti tichange tichishedza vaimbi vakasiyana siyana. Pari zvino ndofunga mavaziva muimbi mukuru wemuno muZimbabwe senior lecturer. Manje ndikatanga nekukuimbisai kambo. Kambo kanotondinetsa. Kanokunetsai? Yes. Asi ndichaya kumanotsi kuzodzidzira. Aiwa uyai makasununguka. Tingade kunzwa chirongwa chaitwa nhasi chinde zvipi zvamungade kutaura chirongwa chataitirwa naVamuduri? Chirongwa chataitirwa naVamuduri ndiri kuudzawo mhuri yeZimbabwe kuti isu mamusicians vaimbi taitirwa chinhu chakanaka chazvimatiri nokuti tine nguva yakareba tichiimba asi tichitadza kugadzira chinhu chinonzi imba. Asi nhasi uno Vamuduri vasununguka kuti pamastands tigone kuvaka dzimba zedu chinova chinhu chatifadza zvikuru zara nhasi. Dai tingati makore amaimba ese hazvinambogara zvaitika kaizvi? Hazvinambogara zvaitika izvi zvichireva kuti vaimbi munomboita kukanganikwa kuti zizikanwa kunzi muriko. Zvinogona kudaro futi asi zvinofadza zvazoitika zvinofadza zvazoitika nesu tafara zvikuru handiteka. Asi iyo idea iyo yekuti vaimbi mugare pamwe chete inobuda here? Iyi inobuda nekuda kwokuti pakawanda chinoitika chinoda muimbi
autori nguva yekunotsvaga mumwe muimbi unenge utozoti uyu anogara ninga anogara kungofonerana chete vanotounga naiwo makolabhu anobva aita ane mazona zobva aita nyore. Zvinofadza zvikuru mashoko atanzwa kubva kuna baba Nicholas Zakaria. Ndingade kukuzivisai zvakare mhuri yeZimbabwe kuti vatarisei tinavo manje pachirongwa Another Level chikurukura tichinzwa rwendo rwavafamba munyaya dzezvemimhanzi. Regai vachipresenta the trophy tikumbire traditional spears vangotipakuichana nguva yedu yafamba traditional spears torai mukana uno izvozvi. This is one of the tracks yanetsa kawaida. Okay, microphone. Chirongwa chanhasi chatifadza zvikuru kwazvo. Hapana chinhu chinokosha sekupiwa stand yekuwaka yekugara ugarawo nemhuri yako. Zvinhu zvinofadza zvikuru kwazvo nokushanda kwataita munyaya dzemimhanzi. Masenzi haawanike zvinyore. Vamwe vasvika pakuchembera sina sendi yawana but agara munzvimbo make makore nemakore. Ora tombodawo mashoko amunoda kupa kuna vamuduri nepfungwa dzavaita idzodzi. Vamuduri ndinopa kutenda zvikuru kwazvo kuna vamuduri kuti mwoyo wavainawo hausi mwoyo wekukumbira, mwoyo wakabva pakati pemwoyo wavo, mwoyo wokurera chaiwo. Ende vakatirera ndokutotirera kuna kurera kunopfuurawo ende vatichengetedza muupenyu hwavo. Saka tinopa kutenda zvikuru kuna amai muduri navamuduri nerudo rwavanaro rwavatiitira panguva ino. Manzwa kamashoko kubva kuna mukoma Mafia Somanja Ndebele. Tinotenda zvikuru nekuva nesu pachirongwa chanhasi uyezve ticharamba tichisangana muzvirongwa zvakasiyana siyana. Tinoda zvikuru mukoma neshamba muve nenguva inofadza. Pano tine Sogoni pano, tina madzibaba vari pano, mukoma Sulu vari pano. Panguva ino toda kudaidza minister this constituency, MP this constituency, Honorable Temba Mliswa, vasvike pavanoti vote of thanks chimhaidzana nenguva dzedu. Tinoziva nhasi Opa achanditsamwira zvikuru because akati hapana paunofanira kuita baba Harare interview kana ndisipo. Nhasi unari kubulawayo. Saka ndinovimba paachauya unongozovana chihera kava neproblem. Anyway, manzwa mashoko kubva kuna baba Harare vamwe kunge vachiwana mabasa. Muri yeZimbabwe tiri kuendera mberi nechirongwa rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Pari zvino tine muimbi atichanyira, munomuziva muimbi uyu akanetsa nenziyo dzakawanda uyezve ari kunetsa nenziyo dzakasiyana siyana. Ndingangoda kuti utange nekuvapa kambo then tozotaura. Alright. Regani vape kanyuwani karipo iko zvinezvi. Nguva ino muning'ina usanyeperwa, haisi nguva yekutsvaka vaprofiti, tsvaga Jesu. Wanapfukamaka unamate usanganeka nedenga, pfukamaka unamate usanganeka nedenga. Usiye zvirizo, usiye kuzvitutumadza, mwanakomana ave kudzoka, mirawo panzvimbo. Problem yakaita kambaka ndikuti handisandakaziva. Kana ndizoti kanodairwa sei. Exactly. Anyway, ndezvipi zvamungade kutaura mukoma Pinjisi pamusoro pechirongwa chiripo zuva ranhasi? Ndoda kutenda baba vamudura vane kushandiswa nemweya mutsvene kwawaita kurangarira vaimbi, nekuti hazvisi izi kurangarirwa kunzi rega timupe pekugara, ende ngazvisaitirwawo inini ndoga navamwe vaitirwa, ngazviitirwawo nevamwe vari kuseruko vasina kuzviwana, so that vanhu vanzwisisewo kuti kune vanotumwawo nemweya mutsvene kutokurangarirawo saizvo zvisi zvandaitirwawo nanhasi. Aiwa, tinotenda zvikuru kana mashoko enyu achibva pamwoyo wenyu nekutendawo zvamaitirwa. Tinotenda ndimukoma Pinjisi vatanga tiinawo. Regai tiendere mberi zvakare tichikupai vamwe vatinavo. Asi chandingade kukuzivisa Migo, Ika, Ikolam, Maika, Yumo, Panda, thank you.
gesture yaitwa navamuduri maartists kuti vange vachibatsirikana kunyepa here nese avanotaura kuti muprofita hazire kuti hapana kubva asi varoda kuratidza sinogona mukati medu mune vasinawo vari kungoti bata jesu kuti handingazosiya sinzi mune kugara bata handingazosiya uweka pindawo muchirongwa ichocho tinotenda regai tatanga namwari naye toda ngoti panguva ino tisvike patino pa the closing prayer. Tinotenda kuti programu ino hatina kuita nenjere dzedu asi ndimwari wakatitungamira, saka tinoda kumutenda iye alfa naomega waita kuti chiitiko ichi chibudirire sekubudira kwataita. Saka tichakwenda tikotamisa uso hwedu ndisike pandinoberekera muzita rajesu. Ndakandiri kutendai masikati ano nekuti muri Mwari. Takuonai kubata kwenyu kunoshamisa panzvimbo ino munharaunda ino yeNoto. Zvaitika pano zvinhu zvaitika zvakakachamadza vakawanda. Zvino nokuda maitikiro akadai unoti vamuduri varatidza nyika kuti muimbi sandi chinhu chakashoreka. Muimbi mushandi wemunyika munyika tichitarisa ndikatarisa even nevanorarama neurema vakaremara varangarirwa zvokuti Mwari vakanaka. Handingamboziva kuti Mwari anopa vamwe vanhu ziso rimwe rakadai. Ndafatsosika icho musati maenda mukoma ndinochititsvakira panzodzi panzio dzangu ndedzakawanda dzakaita mukurumbira yandoda inini ndine urombo kwauri kimbali dangwe rangu ameno ndikadzikurira dzose nhamo idzi ndikasazokusiyira mitoro inoremaka ona mwana wedangwe dangwe ndakaimira handisikuda kutaura zvakawanda namukoma ivavava tichavashedza pachirongwa another level tinyasowana mukana wokupupura rwendo rwavakafamba mumusic industry, kwete rwavakafamba but rwavari kufamba. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, senguva dzese tinokukurudzirai, don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level.